Ini zvangu ndoda kumbirawo kutaurawo pashoma pandinapo. Asi nokuti tiri kurwadziwa zvino tiri mudiaspora tiri mumanana South Africa tichitambura. Asi Zimbabwe nyika yatakapiwa naMwari yakutongwa nevanhu nembavha nemhondi. Asi kurudziro yangu iri kumasoja nemapurisa. Imwe varume vakuru nevadiki tiri kukuyambirai, tiri kukumbirai sunurai mubve muzvinhu zvematongero enyika. Nekuti zvino mutogadzwa misangano yokunzi endai munorova vanhu muchiziva kana mukauraya vanhu at least ukafa 100 or 200 1000 vanhu vachacha. Taakupandukirana manje. Hatichati futi kutokudzai chokwadi nyangwe mukazviita izvozvo after 2 or 5 days kupera kwemwedzi uchipera naSeptember aperi tinenge tatowa ikokoko takutoshandidzana nemi. Mumwe nemumwe ane pfungwa dzake anepawa anoziva kuti anepawa. Uyo ari kutaura ndimudhenda ndobva ubhinga anichadi zvokutaura zvokunyepa. Taakutopinda kwanana Malawi kupi zotakabata tinadzo. Apo taakuda kurovana neNyuchi varume hatichadi kukunyeperai manje. Taakuda kukurovai neNyuchi. Ende hatidi kuti Nyuchi ikurumei kusiye. Mudze nana Mnangagwa venyu nyangwe ana zvikwamba tichinei nazvo. Kuti mukasagadzirisa nemajaji enyu muvaudze kunzi hanzi namudhenda taakukurovai neNyuchi. Endi muchafa muchitambura torova kuti muchirumwa ipapo muchiora ipapo kwezokuti mangwana munhu oita green muviri wake wese. No matter what hatichata masoja tichatatora mamwe masoja. We are going to employ other soldiers. Nemapurisa nemaCIO. Because imimi muri kushandiswa imimi. Ameno kuti muri vanhu vakaita sei muri kufirwa nehama. Isihlobo nabangane bayafa likhangele lisithi lithunywa umuntu epiwa $25 kulokuthi uhole imali engange 1000 or 2000 US. Ujaka ngangena kodwa nasesenzo kwenu kulungile. Twalumba kapati but ichasiyala. Ani nani anoziva kuti akabata futi musoja kana muCIO kana mupurisa zvatovharana. Handidi kukunyeperai. Muchafa hatisii kana 1. Tongoti Nyuchi dzandinenge ndinadzo neNyuchi dzeZimbabwe yese zokupandukirai morumwa mese. Kana mukasateerera mukasati hatisi kuda hondo ajiwa awina ngapinde. Mutaure mimi semasoja nemapurisa nemaCIO. Otherwise mukasadaro taakuipindira nyaya iyoyi. Taakutoipindira. Ndakataura last week hamuna kunzwa audio yangu ndikati ngaitenderere. Saka which means hamuna kunzwa. Zvino ndatokuudzai kuti this is the last warning. Handichadi kutaura nemi futi. Muchaona zvichaitika. Ndatenda hangu. Aba vana vechidiki vari kushandisa neZANU futi. Takutokurumisai neNyuchi nemiwo. Kuchazvarwa vamwe vana vane pfungwa. Imimi hatisine nemi tatopedza nezvenyu. Ndatenda.